guta ndoti pachitupa. Namba pachitupa. Hapo ni mtamba. Situpa madima kangamwa. Misa ili ndoti pachitupa. Misa. Makoni. ID number gani? 1034. 1035 Return. H34. Number Cha and phone number. Zamtama 3406 240W 34. Case number mnayo 42 43 Alright, mujasi mkamjiti dauto anatoka pembeni bila. Mugala pasi kutana kwa nyanya maka mangalio. Sema ataro chopa pamoja. Bidai. Bidai. Ndio pamoja misai. So say you have one. Ndio kwa sababu misai. Mnigi na wangu. Sasa indani sipo banda daso. Banda garam musuba kwa Chinese. Sasa hapo ndio kuje. Ulisaiwa mwisho leo. Sasa ngapa kujeri 2024 tukatashika kunyala kaka baba. Kwa sababu mputa nikaenda kwa siku. Yaka waka api bana. Mfano siku sisi tukatonyora watsamba kuna sababu ya sawa. Ndio kuna na siku watu kupenda. Wanaenda kwa siku. Ndaona bamina wakapamba. Akamtawa kiatia. Ngati sipuzi wakataka ndomutie asawa kipa wakati ngaratsamba. Ikaenda kwa sababu asawa kipa. Nenda sababu kwa hapo ba. Alikuharaki aliparawa. Ndoona angarikumilira kuita sababu. Mafuta. Aida kuenda. Ba achekiwa na moyo wake. Aida kuenda. Badashwa siku nyenye utakadi alituchanga kwa kanisa akanzi kwa sababu usawa kiba mkomo kwa ndiri indaga ipo kumutana na mkomo wa kipachupa yaipaita na hapo kati jiwa nini ndije wacho anamubvira uya kundona kuma ni mingiro na mawiri kuma ni mingiro saka pakandinitse nini ndikutaka kusvika kuhaka nini wacho mkomo wacho atuti kana kumusana nini kana surumani takatosangana atokwanisa kundisweresa but vari mustendi ma ndipona maondo kunokunonga mamuti tipasiriwe atisiro hazi mutoko kana kugaisana ndibonzo mumuta kana kuti mufana kunemikizana chikaendi siboba ndibabari but afuna mafa akadaro inyoka inenge yawe Omuroti mimi kana muchitaura ndidi kuti mushandise mawedzi ekuprovoka yepana taura inyaya imusenyaya taura mawedzi munomataura kurwisa vanhu anouya kuti mutukani tauya kuti mugadzirisa aini kuti mukona ndinoyo kunofana saka chitaura mawedzi akanaka muruti mimi dambudziko ramunaro akawaka mustendi menyu anditika uyu awaka mustendi menyu imimi muri kuti haasi kumhoresa ipa kana ndimhoresa atoni mhoresa iwo ndo wakatotanga kundidzinga kuti musasvike dare dakuda kuti rikubatsirei kuti mukwanise kuti akumhoresei ndizvo ka ndizvo ndamuda kubatsirwa ndizvo pachatobatsirwa from 24 but 24 ndikuti ndakadzokera kwa 24 yanga izoti ari kugara stendi magumo anofana kumhosana neni kuma mumba sei andizvo atomhosana neni asi iye ari mustendi mangu saka dare kuda kuti rikubatsirei sei imimi soka stendi mangu nyandi stendi ndiyangu muda kuti abve mustendi menyu munembowo here mbono ndinonoka ndaita ndirikomana ndichifana naye ari pakushina
chauya enda swika kani Tipe itinzwe simkai mtatu achokora kuchipedala. Jadi kebawa apa pasti bawa lagi pagi. Ya pasti itu dia itu pasti pagi. Jadi ini zukuru iyo zukuru. Pindah lagi pasti dia apa? Nak bawa jadi takun dia. Nak bawa jadi tak tahu apa. Pasti dia kan hukum yang punya yang pada di sana hukum. Jadi saya kita kan ini como va yang ada bilang begini. Kalau itu saya udah setiap ini betul waktu mesti agak jauh ya apa jangan di setiap topik saya yang punya saya punya apa yang buka tiga dua itu apa sih kau pameni nocho yenye kuti wangani kuko akasina mushanga sabuka laika moto ngoja kana kuti ngai akasina mushawisha shadaro uyu baka yani nakasiwana siri ndimire kuti andikuya awake ndiwake apo kwezi yalagara takata kutari kwezi takangozi chiswa pachini komo saka uyu akuya kuti nasi pasitendi nepangu iyo shuro bari pasimbo bari baki kwezi iyo kuya moto akatochinga mbaya mbuya tata sari suchigadzira tichigadzira uyu iye mauya gawa imambo akazoka mukapamba akazoningirwa parufa kuti adzoke uyu iye asina mukadziwa mukadzi akazoita kutokizoti uya mukuru akadapa kuti munhu ari kuenda nenyika uya kuti pakasina munhu ndisakagadzira saka apa zvakunesa kuya kuti pasini pamba kwezi akamombuya nokutoti akatopedziri tina muyamini nda kuite mani ulabeba ashara wana siku ndio kuona kuti muyani sai yako ngaibali amuna dala utemo ni mazanya kwa mani bimba hiyo saka ndio yai ipo tunakuja kutoka ndio kwa basi kwa sasa pesa na mshale ndio kwa iya na yangu patita atisina pesa Mnembo muyani Tipe hiyo. Wani ngaita. Kuta ule tabaka. Kamsoro darira mambo. Ini kusiwa kwangu. Wakomana wesawa. Mtoti wana wangu. Mwana wa mainini. Mwana wangu. Saka makore mnaona 86 sikusiwa kwangu. Mbuya wangu ini akabarika mkati wangu. Angarudi. Bati mkwamba ini ndatikudao akubenda ndiro kwanisa. Nditsvakire nzvimbo yekuti ndidini ndigara yangu padhuze neni ndikapsaka ndine nzvimbo yacho kuna sabhuku ndikabvisa bhuku raiti wewe tsvakapo unoona kuti panoita kuti munhu adini agare kutoda kuisa mbuya wangu ndatora iti ndatsvaka kanzvimbo kacho ikako ndatsvaka nzvimbo iyoyo mbuya ndakamuakira umba zacho sese dziripo zokutaurwazo ndini ndakazovaka umba zacho ndiri kuakira mbuya tikagara makore mbuya akazoshaika mbuya vanditi inini mukwambo kana ndafa inini panogara misa uyu Farai alipo mwana wangu inini aigara na mbuya na Edward mkomo wa chikuru ndio anogarepo kata boss takagara shuwa mkoma naye achimboenda kubenda chimbo akakupende achibva kupenda chimboenda harani mukadzi wacho waizopesana wachizondouya tikati mwana pane kuti ndakambomutiba shamwari wazogarire nyapa yakati gara nekuti mwana agara shuwa pamba papo makore ese saka iye akabva azobatwa shuwa akaenda kuteri kesi yakainga ine makore akawanda saka timirire makore acho vandaona kuti kuda kumusuma haizvozvo andi nzvimbo iyi ndosvipia nekwanyashonje kawari padhuze panapa ndio akasondipa nzvimbo iyoyo ndikapiwa ina mnyika iri kuvhimira yangu yacho pari kutaura pacho vanogara misari pachoko animbori minda vachebva ndakapiwa nekwachafifira kuminda iya inoraswa tikare kwairaswa minda kunze minda yaibva ndapiwa iyoyo ndiwo ndo ari kuti munda wangu iyoyo kubva kwambuya vavo kudzika kuna misai kure kuchiya kuti kubva pamba pambuya pachoko kuenda mberi uko kure saka ndakaona kutika dai kuti iye akaona kuti apa pakaita era uya kuna baba chini vaitaurira masoko kuti baba ndaona muningira wanga yako zvakamira sei saka ndaona inini uchenjeri
aturambiba nekuti munhu akachenjera ndizvo uye kwamambo ndio kune mvura inotonya. Saka ndiri kuti kuti nzvimbo ngeyache ikoyo ngaasaendewa, ngaataure zvimwe kwapo. Akataura zvimwe tinowirirana, akataura zvokuti nzvimbo ngeyangu nokuti nzvimbo ndii ndakaitsvaka inini, kana zita riri kunyanga ngerangu inini, nokuti nguva yacho taipiwa zvimafomu ndisouya kune mudhara aigara murigisheni umu yasainisa mapepa acho ndini. Saka ipapo kuti nzvimbo ngeyangu, uyu muzukuru, uyu muzukuru, inzvimbo yauzukuru. Kana pakauya umwe muzukuru wedzinza wekwa muzukuru mutamba wacho yakauya, nokuti sekuru mutamba haanombobva atsika ipapo panzira yemusimba, kana kuti aitonge hakwanisi kuitonga nekuti aifanira kuuyawo kuneni kutaura kuti Samakoni makadini, haadaiswa ndiri kuteerera. Saka zvino izvi ndio mamiriri akaita nyaya iyi pamusoro pababa Amoni naMisaeri. Ndichipedza hangu ipapo. Ndachida kupindura mambo baba. Hausati wapindura. Amusata kudaidza ndikamutsatsa. Ndakutaura kwamuri mambo. Ndakatoenda ine kuna baba. Swala kusvika kumana wake mkuru. Ndoda tichitaurirana. Senda kuripota kuno kwa mambo. Ndakutaura baba ndikuti muri baba wangu atidi kuti tiitengesa kana mimi baba. Ndakatouya kumana wenyari asi bego. Kamari tati kuona mushakana chini. Iyo ndo wakati wadi kuona mushamawo. Asi iyo wadi kugara stand up. Iyo wadi kuona asi wadi kugara stand up. Ndakatoenda kwa wali baba. Baba ndaweti titaurirana senda ripota kuno kwa mambo. Zvauti tiwe ngamba ndishweka kana. Vakati pamaka. Wakabva ndikakuimisa bigi mabigi. Akati tusawe kumbaba wako ngati wako bigani wewe. Asi kwa mtara wewe kuzaka basema wewe. Kana ndipo kwa anataka kukunya kwa baba mashwa. Ipokuzi. Ndakaita kwa wali ndikakuchaure ni kuti mwana wewe arikugara ne state mambo. Asi wanotiteerera baba. Saka uzadaro. Sasa tinyacho ndikatipe ichizo. Pamusoro wekubudirira umbo nyaya yaMisaeri naAmoni. Ndinoti mbuya uyu akabereka wanasikana wega wega, haana mukomana. Saka baba vacho Magoni ndiye anomirira mwana waMaiguru nemwana waMainini. Haana kunyangadza, haana kushaisha. Nekuti sekuru wangu inini ndiye anga ari sabhuku, panguva sabhuku anga ari kuBulawayo, ndiye anga akabata village. Saka sekuru paakauya kukumbira nzvimbo yekugara, akanzi tarisa paungoona panoitawo. Ndo paakabva azotsvaga nzvimbo vati sanyashosvika ndapaona, ndo vaaisa hufu yake. Saka sekugara kweuyu haakasi ebaka anomunitwa kunzi agare ipapo. Pana mukoma wake anonzi Edward arikugara kuShimanimo. Uyu haandiba kuti anga akanomunitwa kuti agare ipapo mwana waMaiguru. Anga akanomunitwa ndeuyu. Saka sekuti munyinira uyu agara ipapo, uyu agara kuti munyinira wamukoma anga asinomunitwa papo. Hawasi kuita zvekuwirirana apa. Asi zviri kukonzereswa ngeuyu mukoma. Baba amirira mhuri yake kuti ione nzvimbo, haana kunyangadza. Saka inini ndikuti vanhu tumirira umbo wokuti wayanane wawirirana. Nekuti mukoma unoda kuita mupfundo pane munyinyi. Ndo pane nyaya. Saka ini baba mudiki muridzi wemhuri mati vana venyu zvavo kudzoka kwakaita uyu kubva kujeri paakasiya ndipo paari kubvinga here kana kuti pane pamwe Akasiya kudini? paakasungwa achienda kujeri paanga achigara Ndipo. saka imimi muri kuti kudini paakasiya achienda kujeri matinga asiye ipapo herepo. Ine vana vandisi kuwadzinga pawese vari vaini vana vangu ndizvoba uyu mwana mukomana uyu mukuru ndizvoba ngagara kustendi kumusoro kwaari nenhasi uyo mudiki ngagara kuzasi zvatopera hapana kana kuti tisare tiri kutongana pana pa ndafuna kuona kuti ane paari kugara uyu hapana apa kugara ane stendi yacho nemunda wache kupira kumusoro kudzika saka chii Nipandira kupindura. iye basi yari kuti iye basi Ngawavumire kuti mubvudze mupurisa akaenda. Wakabva wauya kuti pane pasina matombo kwandakasirwa kwekurima mukadzi wangu ukadosvika. Ndo matombo pakanaka pacho pese ndipo wakabva kufenza pauri. Ukabvudze mupurisa akaenda. Wakabva wafenza pakanaka. Mukasvika pamuchiona saka pakatoya mupurisa nekuti andifonere. Ndimurati kuti kumatombo uku ndo kwakasirwa mukadzi wangu. Iwe wotora pakanaka. Imimi pamakaenda kujeri.
pamakaenda kujeri handitika wanga wakugara here panzvimbo. Hakusati kugara. Alright. Saka ndoda kuziva kuti imimi pamakatanga kugara imimi makapuwa mugano here. Isi tapia mugano. Nasabhuku iya angada kuti uya anofana kuti uya muzukuru wacho aenda kurufu. Yari atuwaita kuti awazama kuona kunyepa. Wakatonzwa sawa geba. Stand aisiye kwa makone ba. Wanamtamba tinuya nawe nyino yakutarudi makone ari kunyepa. Kuzwa asiye kwasha wako. Panapona kwasha wombe kwa hari. Zvari kutaura kuno mudani muno. Ndizve kunyepa baba wangu. Ibaba. Asi baba kana ati kunyepa. Mwana kuti nenyu ndofana kuti tikaona napanze. Tuna matatize. Asi tofana kuremekedza. Pero tikangati tikapajiji tigumbuke. Semwana. Yakamira yayo wako wanoria. Sabhuku nyamupa na sekuru wangu inini. Sabhuku nyamupa baba wakanonzi Mutunge nyamupa. Sekuru abereka wa baba sekuru wangu inini baba abereka sekuru. Ainzi tambudze nyashonjeka. Saka nyamupa na nyashonjeka hapana nyaya yawaita. Isingazikani nyamupa isingazikani nyashonjeka baba. Uye lemadare ese aitwa sekuru yanga ari mukomiti baba wavo. Saka mugano chachaka vangogona kudzura kutendera kuenda kubvunza sapa. Asi sekuru uyu kawo makore anosanangwa kuma 8 years wachitanga nzvimbo iyoka ini ndandi grade 2 uyu ndakabva naye grade anga ari mashure ake pachibaba chakaedza. Saka handisi kuona kuti baba ari kusaidira ari kumira pakati kuti uyu ari kuti kumatombo nyangwe uyu ari kuti kumatombo uyu wokuti ari kumurowe. Kuti kumurowe kuti ndikuti awambola patiri kutaura hapana shaki kuti saka mabagati inyaya kuti ndini mukoma wangu aritaura wacho kazi ndiye andinozifanira kuaita nyara akwero zitanga usimbotaura Mimi fara yo tulaika na kuya. Oyo mukoma wangu ndakakura ndandaka na utesi. Umwana mimi na oyo. Like na tesi tise wazikura kuya kuna kuenda iko zadwa na mukoma wangu chikura. Saka patime yeye akutaura kuti ndaigara wakatotiza pambamba pambuya. Antiza chipongoro mbuya akagira chi pamba. Wakatotiza akaenda kubendi. Ndio anga kugara. Time yasungwa anga kugara kubendi. Mkazi wake wanga arambana naye ndiye akadzoka pasendi ya mbuya. Of which mbuya anga ataura iye kuti pachagara Edward na Farai. Then wanali baba asaba kwenda kule nemi ndogara padhuze na baba. Baba akagara apa iwe mkomana yule. Uko kwangwazi na mbuya kocha zogara. Ndio na mbuya ndagara twitesi. Iwo kocha zopochi ngisa hii kuri wako uyu. Sababa kamweta sekudaro sizvakutara vangaita se aita. Ende uya pakatozodzoka kubva kujereka anotombo bhachi gara ipapo wangotopasiya aitopfirira ndibaba zvese kubva zvese maintenance zvese sabhuku akatotizve vanhu vakupanetsera kuti aona apa pasina mutiseri munhu ena sabhuku akatouya kuna baba anditi baba apa vanhu vakupanetsera pachadzoka munhu here tikanzi aiwa ndichaisa chi mwana sabhuku saka konsistendi kana tikabvunza masabhuku ese vanoziva kuti yake ri mumaoko asamakoni Samakona akatora ambuya kubva kubende kuti vauye padhuze nawo sekuti kupira kugomo kunovaremira kuti asezvakuita se ndosaka akakombera stendi kuna sanyashonjera ndo mazira anoitawo asi pane panefara muridzi akapiwa stendi ndiwe pambuya mbuya akatonyora baba wazoti amweni baba atida kubva kugara kuti nemi inini stendi yana ndapiwa nambuya achipira inyanyomisa ine ndo mamiriro akaita pane chitsotsi hapana chitsotsi hapana chitsotsi zvacho wedare nyaka yekuteerera munhu uyo ndiye Farai aigara nambuya muzukuru kana ndafa stendi ndeyako naEdward pete kumisairi nauyu handi munyatsopano uyo ambuya azofa hake haana kudai nondogara pastendi yambuya akati baba ndinogara hangu padhuze nemi kana zvichiita chisaini munin'ina misaira inondodii nyasei kupaongorora pane chakaipera because munhu aifananga akutorwisa stendi ndiFarai they the rightful owner of that stand kwete ava vaifananga vakatotsvagawo kwavo kwete kubhesa nekuti hanzi nekuti ndimbuya wedu asi mbuya akasiya gova nhaka yakarupenyu ndapa Farai naEdward stand yavo iyi dai ari uyo ari kutokondesa kuti inini ndakatorwa stand kwandiri it makes sense but uyu nyatsotaura chokwadi kaka ina handisikuona paro kupano ameni uchimboiziva iwe dare ina hangu semawandiramba uyo handisikuona paro kupano pamusoro tilakumbonzwa vamwabvawo kure kaditi sarambe muri kutaura imimi basi pana patidiki paataura iyi baba useless ipapo apo tiri mudare muno ngatitaure zvinhu zviri
threat nemusa kana muchizo musa munozo ndo saka mauya munyumba mamakore ndataura vedari nyasai kuteerera vari muno mutibatsirei mbuya vakapa stendi kuna Faraina Edwards period apane hei ndingonyarara ndingopedza kutaura mbuya vapa Faraina Edwards stendi which was okay but Faraina akapiwa stendi akazona kuti nangu kuti ndikwire pambuya handi ndida kugara mangu chigara pandinogara munin'ina wakuendapo kundovaka saka pane chakaipera ndio pamuzi mudzi wamambo ndiri kuti Edward wacho kunzi akapiwa mambo mazinzai Edward wacho ndiye ndandumirira ndiye mukoma wangu ndiye ndanda kuti auye munhu wapakutaura ari kunyepa Faraina hapana kupiwa vanhu vavari tu kutonono kwandaite nhasi ndanono kwandii ndandikumira mbuya wenyu akapani saka mbuya akapa ineni ndindakasara kuti ndakapiwa saka ndanduti Edward wacho auye kudai muno kana Edward auya mushaona wati chimbonzo sabhuku yamtera tipe itinzi handisi kuona sekuti pamwe pacho baba ava samakuru neuyu kusvika kunomhana kure tovangati tava nezvekunyemba zvazotsigirwa neuyu anga akapiwawo pamusoro pekaiwa saka murutere wakanyembe kugara lazi pari kundinatidza ndekuti baba makoni ndo vakakumbira ambuya kuti kubende paitakura amai kuti ndikubatsire nichimbira gomo mangwana handikwanisi asi amai chiuya kudhuze nani saka munhu ndakatora samakoni vanganyepe nai ipapo ndipo baba mambo ndizvaizvakutara ndipo ndati kunyepa pawakabva kudende amai wangu ineni wakandibereka ineni kuti tigare mumushamana sekuisiso chitupa changu animaona kuti chakati mudako inyaya ndini ndakakurira kwasekuru kwete uyo aripo waisaona Faraina munhu akakurirapo takakura nekwamandonjera ndiye bamukuru ndiye mukwasha mukuru anotouya mudare muno mobva tati kunyepiwa namakoni mai wangu ineni ndiye angasikakwanisi kukwira kugomo kana abva kubasa vati mai mimi chibvai kubende imi maigara ngatiti vamwe wenyu wacho vaigara mubhuku ranyamupaira vana mhai venyu nevamwe because uyu akauya kwatibva atsvakirwa stendi paigara kwanyamupanditikasaka imimi vamwe vana mhai avo vaigara mubhuku ranyamupaira vana mai vedu vakaberekiwa mubhuku ranyamupaira yakarei baba munuti wechiita iye nambasabhuku akaona mai wangu ineni ndi mai wake mai wanyamba ndiye vana sekuru vedu samani kuti ndi baba wangu mudari muno kutonono kwandaite kunono kwane nyaya mukoma acho akunzi Edward wacho kuti auya apo amusore wamwese vanorekomendekeza ini ndati ndisimungonditaure nababa avo vakabva kujera kuti handiri maona kuti panzi pakapiwa Edward nani neimeni handiti saka iye zvine zvitanzwa kuti pamwe pamurowe pamwe pamatombo musaite unyope bayekubvisa matombo baba endai mubvise matombo ipapapo baba wenyu wataura kuti aigara ipapo mese muri wana vangu saka hapana chekupokanapa bvisai matombo then modini motorima ipapo uyo wekuuye nino otaimirawo mvura kunaya kwayo orimawo pamurowe pake ndoti nyaya ipei because zvicharamba zviri undoti uye ari kuti ndiri kuda pakati obvisa dzimba here iye akatovaka kari imamuri kujei aiwa avako chigara handiti paruwe mazvita henyu imimi makaenda kujeri makugara ipapo ndipo neitogara ndipo ndakatosungirwa wabvunze kuti inini ndakapiziwa handino kandipizira mubatema mukadzi wake pada kuti inini chikuti andizogumbuka chatanga tiri kuitonga ndauya kunozoitaura inini kuti ndizoende kujeri inini ava mai mukadzi wavo ava akauya akandipisira udanini kuti ndizoende kubendeneni mukadzi wavo akapisira paipo ndikunyeka jeri hatina kuitira nyaya yemotoka nyaya yemoto ngeimwe yega yakazvimirira handizvoba pa umbo wacho hwemoto dhinini ndakamira kuti umbo mukoti handizvo waiti iyo mudzimai wasekuru ndiye akapisawo pa inini witness
ndikati ndakasangana namai mudzimai wasekuru handina kuziva kwaakanga ari kubvapo handiti chinoda kuzivikanwa ndechekuti ange ari papi jere rinenge rakaenda irekesi noti nekushomba rekezekesi noti tiri kubvunza madiraiva mamubvunza pandakapisiwa umene pandakapisiwa njere pandakapisiwa ibeireka anga ari kugara papi paakaenda kujeri anga ari kugara papi akanga kugara pamba paigara mbuya atama kubva kubende ane bhiudhingi kubende anga abva kari kubende ndobva abva kubendeka ndobva uya pasha yambuyaka mudzimai anga asisina mudzimai anga kubva kwavo saka vanhu parufu vanotonga nyaya handiti ndobva kauyawo mudzimai wake kubata maoko ndobva wakabva wazojoinizo nanhasi kwati vese aienda kujeri aigara makore ekujeri aiapedza mudzimai akari panzvimbo aitosvika mudzimai wakaeridzi akawakirwa imba aitoti wakawakirwa imba kechimomba chako ini ndine dzido yake bombi yangu inini inoreka nepamba pake tsoko dzemumunda make nditotsinei saka handigoni kunyepa panoti gore ratanga chikoro ndogore ratanga saka ngataure chokwadi saka noti imimi ndinokumbira kuti baba makoni mombotora mhuri yenyu modzokera kwasabu sabu kunyamupachipo ende munhu mukuru anyasa kuziva zvakamira sei then tozotangira ipapo pachine zvikuzoda anondinyorerawo maminitsi sabhuku pamuchagara nasabhuku kuitira kuti unongana mabvudzi vanenge ndakuziva kuti ndokupaita chinhu ndakamira sei saka ndichingodzoka ndichitaura kuti dzimwe nyaya dziri kujamba masabhuku because sabhuku ndeanoziva kudhara sabhuku saka ndichitaura kuti vanhu kana muchipanana masitendi musasiye sabhuku musangoita zvenyu vega pasina sabhuku because sabhuku ndoziso rinozonditaurira kuti zvakamira sei ndofunga kuti mai udinge ndakataura kuti kana mukatoona munhu ari kwakazvipa mutima musina kupa nzvimbo mune right yekumumisa muchida kunyasa kunzwa kuti chii chikutora nzvimbo because munhu afane kuaka munzvimbo yenyu zvamusingazivi ani muri kuparwa sabhuku hakuna munhu afana kuaka munzvimbo yenyu zvamusingazivi mune right yekutoona kuzitoka kuti munyasa kunzwa kuti zviri kufamba sei nekuti mangwana nevanhu vanova kuzotinetsa kudai sabhuku munofanira kuti muripo dai muri mumwe muri paumbona sekuti aiwa vana vangu ava vakumbira nawo asi mugano ndodi ndouziva zvekungopanana pekugara muri tu zvakashata pasina vamwe vanhu ndozozwa kuti mangwana unganitaruchiwa akaona kuti panzvimbo yakaibvira paakushandika umwe munhu akupada kutaruchiwa kuti ko nzvimbo yandakamboregera inge iri kutopa umwe munhu mari ruchiwa chete hapana chimwe chii aya kune mitsamba iripo ikatongaonana kuti ichienda kwasabu ndosaka kuti mudzoke kwasabhuku mudzoke kwasabhuku andati kwasabhuku ana matsamba acho vanofanira kuva nemanhikani mozodzoka kuchikwadira handichika asi iwe ndapota ndoda kuti inondogara nomwe zvakanaka hati kuda noizi kusvika nyaya dii nyaya yapaira mauya kuda kuti ugadzirisa nyaya kana kuzonzwa kuti waenda pamba pekurwarasa umweka tine takufunza handitauri naye pandaramba pakudomamapekuti inini ava vanhu vari mustendi mako iwo vasati inenge tisatuke kwavo iwo vari mustendi mako ndopanditipa pagadzirise iwo vasandipe bhaudhari iwo vari vari mustendi mako aiwa imimi murikuguma muri kwenyu unongoguma kodhechaioguma uri kwako iwo vasandipe bhaudhari iwo ndi vari mustendi mako kunogwa kusati kwaona ubenzi chirai nditaurire munhu uyu ubenzi hwemusinganzwa hwakamuendesa kujeri ndo akaparira mhosva idzi dai wanga usina kuita munhu akakwana munhu akarongeka dai kuenda kujeri dai zvese zvisika saka ubenzi wako kuenda kujeri ndo hwakukonzeresa kutoratidza kuti wakaenda kamujeri ndo kwakatorwa
Saka chienda kumborega chienda warega kuenda kustendi kwekuyu uchimunetsa kusvika nyaya handiendi kwari handiendi kwari iwo ndo wari kuya kwandiri iwo ngoaaa mapanzo aya seamaponi muchadzoka pasabhuku mozouya musi wa 26 mozoya motipa moya nasabhuku kuno motipa kuti aiwa kune vari kubatira kune vari kubatira ariko kuti ari kubatisa wababa ndikuona undoitisa iwo ndowombeni mimi ndinomuona ungaindoti sandinyori ndinoziva kuti munhu anoti stendi yangu yetakambara ndisu yaakagara zvokumashure ndizvo isi ndisvika kubva 19 kubva muna 80 something ndizvo iye asati abereke yakupindurai tiri kukubatsirai ndosangana tichimboendai munopiwa umbo hwakazara uyo aitongekiba ndizvo anondoita isatongeka irai munzwe kana akunetsai kurumdzai kudzoka munodzoka kana akunetsai kurumdzai tatikukumbira shuwa mangwani woti wakomana ndaudzoka kubasa ndizvo mangwani chaiyo tikusana basa vatanongaisa tsamba inotowe hako yakatsamba kune simba ndinofunga tinotenda nemasoko enyu tisati kufamba kwamatiri wekure mamangu chakati kumberi kuti kuona kuti mazano kunotidzidze ndivana mabasa babawa kawasasvika pamupapa musha unonzi kwamapuri chakumbira kuti pisodhani pakurisa bati musha unonzi kwamapuri asasvika kuti tine mapeni atinawo mabereki edu nangovakarwa musoro nao saka nhasi aramakutinesa ndarege kutinetsa kwezi yakakunda arege kutinetsa agumire kumapata akamusika mushamakoni maakusimuka kaime tine nyaya takazopira mheta muti muripoka yamuyu saka isu taikumbira chikumbiro chekuti isu chatakumbira chekuti mushe kwamakoni unonziwe kwamakoni wese kwezamunokirana achimunokirana kunaanasikana anosvika kwadzada uyu asiasangavamai akatikozesa munoenda mumapurisa achionokera vanasikana vakarara uyu ndimukoma wangu yakura kubvira kukura kuendonaiti yange ndoupenyu haana rimwe basa isi tine mabasa anozapapesitakudiwa iye ndo basa rake iroro ndo zvaakapikira upenyu hwake kubvira kuti chikura akamwambuya nedombo yakasvika kufa akasungira rimwe dombo pasijira akati dombo iri amboni vasazogari panapa kusvika aina saka izvo challenge yakanayo manje isiteti kubasa anobwira vana madhoo kana kumba wangu izvozvizo nditoti ndakutokumatungu ichapera tokana kunanga pazvitara kunokumbira mupisoti iye kana ari kumba kwake handimutaure naye kana ari murodha handinai basa nokuti challenge isikuti endai kundopiwa pisoda munotanga kwachangamira because sikakutongotaura ini nezviripo mareko dzatinawo please musaregere vanondifonera kana kuti ndindogona kuvafonera vachivaka arege kusvika padzimba dzedu saka mambo ndikuta kuti inini handisina kusvika mbako ngawabve stendi mako itonge ipapo mukadaro iwo ngawachite stendi kuti ndisvike kwavo asi hawana stendi mako asina sendi kutonga dari kutonga stendi mako unachikuva makoyo hauna nzvimbo vaurunzwa iwe hauna nzvimbo vaiwewe muchipambana vamboenda kumapurisa vanoenda kupisoda kwete kuti vandivakiza unakena kuchirazi ndimo kwete kunipazvimota zvinyemba ipekustendi vanhu mundopendapecha nawadzimu vanozuya pasivo iwe waniti kusasvika kumba kwangu uye unude kumba kwangu mira zvitenda iwe guta usauye kumba kwangu iwe unude kumba kwangu iwe kumba kwangu iwe garaiwo dzimba dzenyu nemotikari dzenyu nini munomotikari kumba kwangu avo vapfume avo tanozvizwa asakutaranamba inini usauye kumba kwangu ndabheja saunyambo yako ndinobheja
Nyoka sema ni mfune mbudike bana. Mali mzee mbona? Ni mzee mbona?